Investments. Your happiness is our pride. Mtula Zose with Porsche. Wakati Raya FM 91.8 kana kuti 101.9 nguva dzangu pari dzino dziri kuti 18 minutes to 6 o'clock njenge ndinokusvikana 6 bhera pachirongwa sungura mutunga dzese rame musenda mameseji seni kana iri WhatsApp pa 0717 605027 kana iri text message senda pa 0718 335890 mameseji senyu ndiri kuaona ndatanga kuplayira ikambo kubva kuna Paradise Mesa kabata nenjera maboys kachinzi chauta kana muchinyatsorangarira kambo ikakanga pari kari pa album rainzi Goneso komanaka inini ndakambotamba nziyo idzi zvekutamba chaiko zvokuita kunge chagurika makumbo nechipasikuru chechi. By the way, inini kana vanondiziva chaiko vanotokutipa kuti Porsche kana dziri nyaya dzemuseve chaiwo umbosunda ndabva ndazokurudzirai kambo kaParadise Mesa ngekuti ndokange dzimbo dzakapedzisira kubudisa hanzi wedenga akabudisa gore rineri. Paradise Mesa akambomira zvekuimba pakati pese makoresa anga atipfuura akambomira kusvika azodzoka futi muna 2019 paakanga akutaura iye kuti ndadzoka handichade zvemadrugs nezvimwe zvese zvakasiyana siyana kana tichitaura zvemadrugs zvekudhakwa nekuputa fodya ndakuda kuti ndingoita zvokunamata Mwari ndichinyatsokuteerera necareer yangu ndinyatsokuteerera nechipo changu zvikanzi namamoyo hanzi Hesi Porsche ukandiridzira system chazvida unenge wandipedzera ndichaita saizvozvo vamamoyo zvikanzi makadii Sisi Porsche ndiri kubatai zvakanaka pakwekwe ndinoti rambai makadaro ndibaba Ashadi. Thank you so much baba Ashadi parise pakwekwe zvikanzi hello popo is beauty kumakwasha kwaBhiza waswera sehako thank you so much beauty kuri sei kumakwasha zvikanzi haipeshi risei basa ndetwa Porsche kunotaswera zvakanakisa thank you so much auna kunge wataura zita rako kuti zvakamira sei zvikanzi Hesi wazhira weekend yanga iri ball wena ndieni yamutumwa kubhikita pabhikita aumanaka umara zviri sei ndoziva kuti itai mudzinonzi kana kuri kubhikita kwangu chako ndobvaka ndopacho patinenge patinyatsokunakidza marekodzi karainzi marekodzi kaso ndo madanira tinowaita kana tiri kubhikita kuti marekodzi ndo panenge achinyatsokunakidza zvikanzi kumataga bo zvekuti uya tidye sadza nenyama yemhembwe mozoti vanhu kumataga vatifariri tinokudai zvakanyanya nekuti unotifadza ndiwe wezhira kumataga zviri sei zvikanzi hai mambokadzi pasungura kumberi by Monga pachivi thank you so much Monga pachivi pari sei pachivi zvikanzi muri sei ndinyasha fama kwazvireva kuri sei kwazvireva thank you so much nokusenda messages enyu rambai muchingosenda pa 0717605027 kana pa 0718 335890 nhasi kana chiri ungori muvhuro wega chingozvati chita kare nanhasi saka ndichikuplayirai kambo kamuimbi kakare nekanenge apedzisira kubura muchimbondiudza kuti zvichiri kubhalansa here kana kuti kare ndopainyanyisa kana kuti izvezvizvi yasimbi manje rekunyatsokuita chaiko